Tinokuchingamidzai nokugamuchirai mumharizo yanhasi. Ndinoimba kuti ndine shoko rako. Ndinonzi Rev Dr. Constantine Murefu, mufundisi mu-AFM muZimbabwe. Ndinoda kuti ndingotiverengei mavhesi mashoma kuna 1 Samuel 17 verse 1 na 2. Panoti ipo zvino vaFiristia vakakoka hondo dzavo kuzorwa, vakaungana pasoko raiva raJudha, vakavaka misasa yavo pakati pesoko naAzeka paEfes Damin. Sauro navarume vaIsraeri vakaunganawo, vakavaka misasa yavo pamupata weEzra, vakagadzirira hondo kuzorwa navaFiristia. Pane mashoko anoda kuti ndinongedzere kwamuri ndichiti musoro wemharidzo yandiri kukuparidzirai ndeyekuti muvengi ari munharaunda yako. Muvengi ari munharaunda yako. Nokuti pano panzi vaFiristia vakaungana kuzoita hondo navaIsraeri. Asi pavakatanga kutaura zvehondo, declaration of war, yakaitwa iri munzvimbo inonzi Soko. Soko iyi yanga iri nzvimbo yavaJudha. Saka kureva kuti havana kudaidzira hondo vari kunyika yavo. Vakatanga vapinda munyika yevari kuda kurwa navo, ndokudaidzira hondo vari musoko yaiva yaJudha. Ndo pari kutorwa musoro wenhau wandiri kuti muvengi ari munharaunda yako. Saka kana muvengi apinda munharaunda yako, marwiro aunoita anosiyana nekunge muvengi ari munharaunda yake. Regai ndipe mufananidzo. Ndikasangana nenyoka musango, ndinomhanya zvekumhanya zviya kutiza, nekuti ikoko handizivi marwiro anoita, nekuti inenge ine advantage pamusoro pangu. Asi ndikazoona nyoka yapinda mumba mangu, vadikana hatiri kunyeperana, hazvinei murayiro kana kuvapo kana kusavapo, nyoka iri mumba mangu haigaremo. Ndinototsvaga nzira dzemarwiro andinoita, nekuti handingatamiswe mumba nenyoka. Mumba mangu mandinogara, ndo mandinogara nemhuri yangu ndichifara ndakapombonoka. Zvino panapa marwiro andichaita anosiyana. Kana ndingape zvimwe mufananidzo, kana ukandirova ndinotiza, asi kana ukazobata vadzimai vangu vandakapinda musista navo kwemakore akawandisa kudai so, unenge waguma mboni yeziso rangu. Marwiro andinoita newe hazvinei nekuti uri mhitsa yakadii, ndinokurongonora nekuti wapinda munharaunda yangu. Saka pano zvandiri kutaura ndezvekuti muvengi watiri kurwa naye, Bhaibheri rinoti hatirwi nenyama neropa, asi navabati nevane simba. Ava vapinda munharaunda yedu, urwere hwapinda mauri, ruvengo rwapinda mauri, kuba kwapinda mauri, ukopokopo neuori hwapinda mauri. Saka muvengi atopinda munharaunda yako iwewe. Marwiro akusiyana manje. Marwiro acho aekuti chamwari hauchagari uchiti zvino ndichazodii. Yatonguva yekutopeta, yekutosunga dzisimbe, kunya umire segamba urwe. Saka vaFiristia vakauya vaine hondo dzavo. Sauro navarume vaIsraeri vakauya nehondo dzavo vachida kurwa, asi dambudziko nderekuti vakaenda kunorwa vaIsraeri havana kurwa. Vakangonogara, vakagara. Goriati akauya achivanongedzera nekuvachokovhora kuti ndipei munhu ndirwe naye, ndipei munhu ndirwe naye. Aida kuvarerutsira kuti vadikane, hondo toda kuti ive pakati pavanhu vairi. Anenge awinira nyika yose, anenge akundwa akundirwa nyika yose. Saka kuvaIsraeri kwakashayikwa munhu, asi kuvaFiristia kwakabuda hofori ichivachallenja mangwanani, masikati nemanheru. Pasina anouya, vakadomboedza kuti kudii, hapana chakaitika. Zvino Dhavhidhi azosvika ipapo, ndo pakatanga hondo. Rega ndikutaurire nhau iri panapa. Sauro anga ari mambo arambwa naMwari nekuda kwokusateerera. Zvatinoverenga kuna 1 Samuel chapter 15. Anga ari mambo arambwa ndimurambiwa. Tsika yaitwa nevaIsraeri nguva iyoyo ndeyekuti kana vachienda kuhondo, mambo haasare kumba, mambo anenge ari mukati mavo. Zvino dambudziko ravakaita nderekuti vakaenda kuhondo
vaina murambiwa Sauro. Mambo chaiye agadzwa nekuzodzwa naMwari, David ari kumafuro. Zvino vakawesta nguva yakawanda yakareba, a lot of time was wasted. Nekuti vane munhu asiriye. Hondo yakatanga pasvika mambo. David achisvika, aenda nechikafu kumadzikoma ake. Ndokubva aona zvaitwa nehofori iya yekuvaFiristia. Ndipei munhu wokuti ndirwe naye. Iye David akati, chiko chinopiwa munhu anouraya muFiristia asina kudzingiswa. Akaudzwa zvinopiwa. Iye haana kuti chii chichapiwa munhu anorwa. Saka wona kuti level ya David yanga isiri yekurwa, yanga iri yekuuraya. Aida kutanga auraya ozorwa hake. Saka akati chii chichapiwa munhu, what shall be given to the man who kills that giant? David akatarira zvaanorwa nazvo, inonzi a position of advantage, nhare, nzvimbo yeutiziro, nzvimbo yesimba. Kana ukafamba marlocation, ukaona imbwa ichidya mubhini, ukabata tsvimbo kana dombo, inomhanya. Asi haingomhanyire kwese kwese kana kuenda kune rimwe bhini. Inomhanya kumba kwayo. Ikangosvikopinda pagedhi chete yobva yatendeukira yatarisana newe. Chii chaita kuti tendeuke? Yapinda munharaunda yayo. Saka simba riri munharaunda. Kana muvengi apinda munharaunda mangu, apinda munzvimbo yangu yesimba, iwewe chirega kurara, urwere uchiparadza mhuri yako, uori uchiparadza nyika yako. Zvakawanda zviri kuitika zvatisina kukura tichiona mazuva ano. Tangoti vana vamazuva ano, asi nawe haise kuti vana vamazuva ano. Nhau ndeyekuti munharaunda yedu, vana vangu inharaunda yangu, mhuri yangu, mudzimai wangu inharaunda yangu, property yangu, ringava business, ingava kereke, zingava shamwari, inharaunda yangu. Marwiro akufanira kuchisiyana manje. David akati, iwe unouya kwandiri nemunondo nepfumo, asi ndinouya kwauri nezita raJehovha Mwari waunoshoora. Uzive kuti kurwa ndekwaJehovha. Chakasimbiswa naDavid ndechekuti uyu haana kudzingiswa. Kudzingiswa vaive mucherechedzo weukama naMwari. Saka akati, uyu asina ukama naMwari uyu, chii chaari kuda kushoora Mwari waasina ukama naye? Vatikani, zita raMwari ngarirege kushorwa patiri, ngarirege kushorwa matinofamba, ngarirege kushorwa patinotaura. Zita raJehovha inhare, anoramba achiita mabasa makuru. Ngatisimukei tirege kuregedza muvengi achitandavara, achipombonoka semuboora kana setsangadzi ari munharaunda yedu. Saka pano David ati ndoda kunomuuraya munhu. Ndo pakamuka nyaya. Madzikoma ndobva amuka. Kune mweya wamadzikoma wokuti iwewe wasiya nani makwai mashomayo. Vanga vaine hanya nemakwai mashoma kudarika inonzi national disaster yanga yakatarisana nawo yaGoriath. Zvikanzi handina kuuya here nechikonzero. David chaakagona ndechekuti akava rafu nemuvengi kwete nemadzikoma. Kana uchitaura nemadzikoma ako, ivo wakafava. Asi kana unanga nemuvengi, chitogwinya, nekuti panapa wapinda munhau yehondo. Hondo haizi yembwende, hondo haizi yevanhu vakaneta, hondo ndeyevakasimba vanokunya dzisimbe. Saka zvikanzi achitaura kuna Goriath, nhasi ndichadimuna musoro wako. But vasiti vasvika ipapo, rega uone yakaitika. Sauro aona kuti pane munhu ari kuda kurwa naGoriath. Ndobva atanga kumudiscourage, kutanga kumutsondoresa moyo. Zvikanzi, iwe mukuru uyu akabvira kare achirwa, iwe uri mudiki kwazvo. Ndobva audzwa CV yaGoriath yese. Zvondiyeuchidza vamwe vanhu vanoziva mashandiro aSatani kudarika mashandiro aMwari, mashandiro omuvengi kudarika mashandiro aMwari wako. Zvikanzi akabvira kare uye hauna chaunacho. David akati, vakuru yamuri kutaura ndainzwa, mandiudza CV yaGoriath, regai ndikupewo CV yangu. Inini ndaifudza makwai, shumba ikauya ndikaibata ndebvu ndikairova musoro ikafa. Bere rikauya rikabvuta wayana, indobva ndaribvutira mukanwa maro, harina kumbomedza kana muto kana chii. Saka iye Mwari akarwira wai neroko rwangu mukanwa meshumba nemukanwa membere, ndiye achandirwisai, ndiye achandirwira, nekuti Mwari wangu
anogara achiita mabasa makuru. Saka Dhavhidhi akaziva simba rematizira utiziro hwake muna Mwari, sematauriro andaita kuti kana imbwa yapinda pamba payo hauchaideni, inenge yatenduka yoda kukurova. Saka iwe pinda muimba mako munonzi musimba raMwari nemusimba rakaguru. Urege kuregera zvinhu zvichingoitika madiro, urege kuwana nyika ichingotandavara ichinanga kusiriko. Vana vadika vasina unhu, vanhu vari kutiziswa mikumbo, upombwe nekurambana zvawanda. Muvengi apinda munharaunda yako kwakutsvaga vanosimuka. Dhavhidhi haana kurwa nenzira dzakazikanwa nevanhu vese. Maybe tikataura nechirungu tinoti David did not use normal ways and he did not achieve normal results. Epano chinoratidza kuti Dhavhidhi anga asiri normal. Dhavhidhi aiti pauya shumba aibata ndebvu. Hakuna munhu anorwa neshumba nemarwiro akadaro so. Unototiza utrasta Mwari for speed. Dhavhidhi aiti Sauro paabatwa nedhimoni airidza rudimbwa rwake, madhimoni achitiza. Ndiri kutarisirawo vanoridza rudimbwa, makeyboard nemagitari nemadrums. Imbosvika paanointing yaDhavhidhi yekuti uchiridza keyboard dhimoni rinobuda, vanobhabhadzwa nemweya mutsvene vachigamuchira mweya mutsvene, vanosunungurwa vachisunungurwa. Tirege kungoridza kuti tinakidzwe chete, asi ngatiridzei kuti tishumire Mwari navanhu vake vaatidanira ipapo. Iwe iva munhu wakamira uri munharaunda. Kana wamira uri munharaunda zvinoitika. Abva ipapo akunorwa naGoriati, haana kutora munondo waSauro. Dai akatora munondo waSauro aienda akaenzana nezvakagadzirirwa naGoriati kurwa nazvo. Iye akabva mulevel yebarwira aGoriati yemunondo nemapfumo akaenda mulevel yematombo. Nhumbi dzokurwa nadzo dzaGoriati dzaive dzakagadzirirwa kurwisana neminondo namapfumo nemiseve, asi dzisina kugadzirirwa kurwisana nematombo. Saka Dhavhidhi akapinda mulevel isingagoni kushanda Goriati. Goriati haana kunzwisa kuti mufana uyu asina kana bakatwa kana uta nemiseve, ari kuuya kwandiri nenhava chirudzii. Ari kuziva kuti nharaunda yandiri ndeyangu. Kana ndiri munharaunda yangu hakuna anondirwisa kana ndamira musimba rake. Sezvinotaurwa naPauro kuna Efeso chapter 6 verse 10. Hanzi pakupedzisira mirai munashe nemusimba rake guru, mupfeke nhumbi dzose dzokurwa nadzo. Wapfeka umwari, wapfeka kururama, watsvaga umambo hwekudenga nekururama kwake. Zvese izvi zvakuwedzerwa. Kukunda ndekwaJehovha. Anotirwira, anotimiririra, anotiriritira uye anotipa zvose. Hatidzitye hondo dzedu, dzose dzinokundwa naye, isu tigoya nekufara. Vadikani, chirega uone hofu reGoriati yakarigwa naDhavhidhi nekuda kwokuti akaziva kuti nharaunda yaari inharaunda yerumbidzo yaMwari. Rumbidzo ndeyaMwari, kukudzwa ndekwaMwari. Chese charwisana naMwari ngachirohwe. Ndoda kupedzisa ndichiti, pataiva kuchikoro tairamidzwa kurwa pachikoro, asi taibuda kunze kweyadhi yechikoro. Ndokwataite tapinda ikoko, unoita denderedzwa rako raunoti anoda rugare, gara kunze kwedenderedzwa. Apinda mudenderedzwa rangu inhamo yega yega. Kana kawana mumwe ada kuti apinde mudenderedzwa randadhara, asati atsikamo waimugama nechematsenga nzungu chibhakera, aitokuvara kumurongonora chiso nekuti apinda munharaunda yangu. Saka nhasi ndiri kuti iwe mutendi, iwe mwana waMwari, dhara denderedzwa rako pabhizinesi rako, pamhuri yako, pautano hwako, pakereke yako, pahama dzako, kuti anoda rugare, gara kunze kwa. Rega kubata mwana wangu, rega kubata mudzimai wangu, rega kubata murume wangu, rega kubata property yangu. Ikoko uchawana rugare. Vadikani, Mwari akubatsirai, akusumudzirei, akusimbise. Ndichikunamatirai Baba nezita raJesu. Batai vanakomana nevanasikana venyu, ngavasumudzirwe, vasimbe, varwisane nemuvengi vari musimba renyu, kwete mumakuhwa, kwete mukurevana, kwete mukuchiva, asi vari musimba renyu. Vashongedzwe kubva zvino nekusingaperi, muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen.